for tuning into Zim News Beat TV. Sunungura mabegi yako sovhurese mabegi yako bisoiga zvinhu zvako nupihwa basi iwe takasunungura chimwe chibhegi bhegi rine chinhu chako ndei ndokuza chikwambo chako chiri mupi Bisa chisava bhegi. Bisa zvinhu zvako zvinomuchisa pamusoro pebhegi. Hanzi kana ufika pachiri utaura kuti chinhu changu. Mira. Jangan om. Aina sekuru tarisa chinhu chako chiri Urati njenga. hanzi kuda kuti nyebera apo kunge uchiziva kuti chinhu chako hanzi tarisa Bhegi rolo. muchibhegi icho Bisa bhegi. Mafu. bata chinhu chako bata chinhu chako Nasa bra. yochisa mno bata unokumani bata visa lo Mira kune mhuri yako. Unonzani zita rako? Ani? Peter Chikwariro. Hanzi unogara kupi nasekuru? Bota kwa Marange. Chifani? Marange. Chinhu chawabvisa ndechani icho? Ndechangu. Uyo ndiani wako? Uyu mukadzi wangu. Koyo. Mwana wangu. Iyo mukadzi ubvunza chinhu ndechani? Mukadzi wacho bvunza murume wako kuti baba mwana chinhu ndechani? Vabvunza hatina kuzvinzwa. Ndikubvunza imwe baba kuti handiti mwaifamba mwechiti mwana musha mwenyu mwechiti ndiwo wakauraya munhu ukaise bvuri pane mwana uyu. Saka ndini ndakaise chino chero muhembe dzenyu dzere pamba penyu. Ndini here? Ayo handii. Musadaro. Vabvunza saka maizvitaurirei? Saka maizvitaurirei? Handi ndaitaura bwana. Nemimwe maitaura. Kumusha kwedu. Ndita ndo aitaura kuti wakauraya munhu. Ndaizi ndakauraya munhu sekuru. Nina ndaitsika zvese. Ndai mwakauraya munhu. Ndaizi ndakauraya munhu maidzinetse mwana wangu. Aichupe mwana wangu ka. Aichupe mwana wangu. Akaipa wana. Aiti muroi ndiwe. Aiti ndini muroi. Saka muroi ndiana. Ndiwo muroi. Vumai mwegava vaya mwana kuti ndini muroi. Sumuka wapsoroni. Mwateruka baba yangu mwana mwaitiri ndini muroi baba yangu mwana. Mwaitiri ndini muroi kaniwe. Wapsoruka. Mudairo wange mwana ndechizi tiri muroi. Mairo wanani? Dairo wandiye iyo ndiwo aituwe mwana kuti rwa mako ngokuti ndiwo akakuroya. Ndozai kuti. Iwo ndozvawaudza nababa wako. Ayo hasa zvaita.
ndaidongoziva kuti Koeroirame. mai sekuru handizikumbowara Dairo wakani andi handizikumbowara baba sekuru asi zvaitika ndezvekuti saka ari kuti amai vari kunyepa baba idini sekuru amai ari kunyepa here sekuru ari kundinyepera apa ngowanda Wala zvina ukaramba chokwadi aupore. sekuru ukarega kutaura chokwadi aupore. Benga kuti wakaro chana murongo. zvaizoitika sekuru ndezvekuti aizoya akawanda nehanzvadzi dzangu handiti muwana namudhara wacho ichitondibetsera aitoriwo inini chikwete kuti ndii ndayarwara iyi ndaizotoni ndaizotozvidhifendawo because aiuya akawanda ndiyazvona iwo ana mai chine hanzvadzi nanamudhara ichitondimhanyirira nematombo sekuru mirama yavatauri chinzi hama dzangu dzakazouya ipapo ngekurohwa kwendaiita mazwa here hama dzangu dzakazouyapo kuzorova uyu kuti unodaro mai ngei usarova maiba saka akazouya ipapo hauna kuroverera nasekuru zvekurwa handi sekuru ndakarwa ndana vaikuroverei aindirove kuti iwo uri kunetse pamba ndo zvaaitaura wainetsa sei ini chaitoiti kuti ndidaro sekuru inhauye wainetsa sei hazi uri kupopota uchipopotera amai hazi uri kupopota ndozvawakaroverwa chete izvozvo ndo zvindakaroverwa zvondoziva ewe amai vanokuvenga chipe chokwadi mira amai ako akakuvenga inini sekuru mira amai vako akakuvenga handizozivawo saka nhasi vari kuitei panapa ari kufambireni vafambirani vakakuvenga kudaro nhasi wayazokunyepera kuti waindirova vakagara pavakagara amai vako sadaro mukomana ukaona vanhu vachiisa effort kuti vopore kunyanya amai vako nhasi woya usikuvarambira pamberi pavo kuti hanzvadzi dzavo dzinotopenga dzaingouya kuzokurova kuti unopopota zvinoita izvozvo unofunga kuti ana sekuru vangu vangabve kuchiweshe kuuya kuzondirova kuti uri kupopotera amai ayo pawakakanganisa bvuma handiti ivo vauya pano pamusaka pako nekuti vaziva kuti mwana wangu ndoda aite upenyu hwakanaka ivo pawakakanganisa panguva yacho ive pazvaitika bvuma kuti ndakakanganisa kana uriwo mukana kuti ukumbira amai yako riregerero wokumbira amai yako riregerero kuti uda kutiitira nharo namai vako da uri baba wako vamuchirovana taiti kuti naamai asi ndiye saka uri kuona iwe urwere uri pauri unhu saka usiri kupora nekuti ukapara mhosva yekurova amai chikumbira riregerero kuna amai uyu nemuroyi wako muroyi wako wamona ndeupi ukuti sei nawo uri kuti kudii nababa wako yekurova iyi ndinotongoti handina zvokutaura zvinhu zvakawanda basi chendinotongo because iwo aitombotiwo ina handizokubata apa ende chabvunza kuti baba imimi ndinofamba ndichizi zvinhu izvi unenge zvenyu vanhu asi iwo aitoramba achitoti ina handina chendinotoziva apa zvekuti waitoti pamwe achitotaura achitoda ina iwo waitoti apa chokwadi apana chaanoziva but ariwo avani kuti akatozviita kana ndakazofamba sekuru kufamba kwende chapana kwandisikaziva ndichifambire nyaya iyi sekuru ndinindega but zvaizoita kuti abereki acho mai ndaizoti ndaendomba kuzoramba because iyi ndaiti chaitika sekuru ngechekuti ndikadoti nditi baba ndikatotanga kutaura nababa mai aibva apindira manje aibva ati iwo wai uri kuti baba iwe ndikati baba ndo ari kudiwe chikwendiri kudini kwendiri kufamba saka muri kuona ndo paitangire nyaya yacho sekuru pakuti iwo aiwa handisaizovarowa basi ndina mashoko sekuru nhau yakabvira kare unofamba ndivapoenda chinhu chako dhiramu sekuru chiri mina musamhanye zvenyu baba musamhanye kwamakanotora mai mhanyaso here tatendi zvipira macho vakaura mira baba mira ichipiswe makatarisa
Vamwe vana venyu vari kupi baba? Vari kumusha. Makakose vasina kuuya kuzoona muchidaiswa. Ari maruma. Mumwe wacho takatomboyana. Mumwe wacho ndakamuona. Ko vairamba kuti uyu mukomana ndiye akaromba. Vari kupiwa. Ari kumusha waruma. Waruma wavo. Nhasi muda kuti chiku vana venyu vairamba vachiti Clifford ndiwo akazvitorera zvinhu zvako South Africa. Tichasvika tichatonga. Aiwa. Mashoko amuda kuvataura pazuva ranhasi. Vana vangu Clifford hapana zvaakabata kuSouth Africa. Inini ndakadaiso tonotora kunzwa. Tichasvika tichataura kuti ana wangu handi Clifford akabata ndini ndakabata. Handiti. Amai mune chamuda kutaura here? Ndina chekutaura. Pamusoro ana aiti ndiye wakabata. Ngokuti baba acho airamba kubvume nyaya yawo. Mwana waifamba echiti ndiri kufamba nechimubata. Asi haasainanga babake, wainanga inini. Ndipo pendaigumbuka ndipo ipapo. Dai ainanga babake ka. Handisaishupika ndizvo. Ndizvo zvega zvindaida kutaura. Handiti. Alright. Clifford, pazuva icho pazuva ranhasi uda kuti chii? Ini sekuru zvinototaura hangu ndinotaure kuti sekuru ini pandakazobva kuno ndichiti ndiri kuende pandakatumwa chizitera abereki ndakazosvika sekuru ndasvika ana mai kubva abatana nana baba kubva aende kwaMutare saka ndarisingazivi kuti ndo zvaari kuita kubva asvike pakuzoende kodi pakuzoenda peno matsamba akazoende kovhurisa zvikazi ivo zvinhu izvozvo zvikabatwa ivo pamba upagari ndo zvaakanditaurira. Akataura mushongororo ndiye akataura izvozvo ndimai akati pamba panapa upagariba zvinhu zvikabatwa ndiri kupe peace order. Saka petakazoye kunoku ndandabve kwamikubocha ndichiti ndiri kuti ndiuye kuatende koti. Saka majesty wazoende kuti matsamba enyu mapepa enyu akashayishonwa. Saka mai akazoende kovhurisa amwe machi mapepa akazoende kovhurisa ekuti yazi ndiri kuti iwe udzimbe baba. Asi ndakaona kuti nyaya iri kunge kuti indazofumurire ichi ndiri kuonerei zvinhu zviri kuitika ndonyaya hapana imwe nyaya. Mira ipapo amai manyaya yemapepa yakamira sei? Nyaya yemapepa pamusoro nyaya yemapepa ndauti munyatsopati jekesei ipapo. Nyaya yemapepa inini ndakaenda kwaMutare ndatanga ndaenda kupolisi ikati ende kutaundi mopana nepeace order. Chakaita kuti muende kumapurisa chii? Ngekuti uri kundishungurudza mwana kundirowa kundikaende kupurazi unotera ukoko kundirowa mazwa. Saka ndakazoende kumapurisa kuti mapurisa ndofa were. Mapurisa akati ende kupeace order. Ndobva ndaende kwaMutare ndobva ndaende kotora mapepa angu. Mapepa acho akatadzwa kunyorwa ndakapuwa angu aitodiwa musi wemande musi wa7 ndobe taidiwe kukoti kuti iye ape peace order pamusana pekuti kwekundirwa kwaidini. Ko imimi sei makazonotora mapepa epeace order mukomana ari kunoku makamirira kunzi muuye kuno kuzobatsirwa? Chakati makadi kutora mapepa yakudhara chakaita kuti mazomimare matanga mauya kuno kwasekuru tasvo sekuru vati chiendai munotora zvinhu zvenyu imi kwakuenda kuna kutora mapepa epeace order iye mukomana ari kuno. Mapepa handisi kutora iye ari kuno ndakatora iye ariko wainga ariyo kumba paakadzoka pai paakadzoka ndokutora mapepa right paakadzoka ipo pai ndipo makaenda kunotora mapepa handakanga ateera imimi kuti handitoda kuti tiri kudiwa kwasekuru tasvo ndo pandiri kubvunza ipapo kuti chakazoita kuti muno akasvika akakurova here akasvikabvunzai baba acho bvunzai baba acho wakandirowa atobve unei baba ndakarowa mazwa iri sekuru baba ndakarowa baba ndakarowe munhu vatobva kuno atobve kuno anonyepa baba alright uyai mumirapo mutoda kuti mutsindirane nenyaya yemudzimai wedu ndoda kuti pajeke ipapapo pamapepa epeace order taurai kuti zvakafamba sei? Peace order ndakazwa mai chechiti mwana uri kundishungurudza ari kundirowa zvikazoka ndotori peace order ndipo zorora. Paakabva kuno kwasekuru mukomana achikuteerai akasvikorova mudzimai wenyu here? Apo handichazivi hangu baibu. Hamugaremeze? Kugara tese vamwe ndandisipo hangu. Baba wangu ausiperi pamakarohwa mai?
paakabvona hazi kundirowa waipopota zvimwe zviro zvisikaitiki nenharaunda yaiungana yechiende mumakwenzi umu yechipopota ndikati aiwa uchapopoterei iwo waende kwasekuru Tasvo ndipane mubvunzo wangu futi uchapopoterei iwo wakaise nyaya kwasekuru Tasvo chimbi atiendepi kwasekuru ndini ndakatsvake mari ndichekumupa inini saka tiri kuti isusu tidzokera kumashure mukomana achibva kuno kwaHarare kwasekuru Tasvo achiuya mirai achiuya kubocha haana kusiko kurova yakapopota ipopo hazi kundiro hazi wakapopota nehanzvadzi yakazobve kumba kwayo hanzvadzi yake kuye kuti usadaro aipopota achiti chimukoma waipopota achiti iwewe ibva pano ibve pamba pedu ndozvaifa unotogara achitaura kuti ibve pamba pedu baba mukadzi unorambwa mazwa cherembere inorambwa indobva ndati ndorambwa kuti ndadini ngatiende kwasekuru Tasvo yeta kwasekuru Tasvo zvine zvichaoneke musoro wayo nyaya mazwa saka yeya kwasekuru Tasvo ka hapana chakashata maruzauti taaona handiti Clifford amai vari kuti wabva kunoku iwewe wakasikopopota uchiti nemashoko avari kutaura uchiti baba mukadzi anoramba ipo papa sekora ndichapasi pekuti mukoma andichapaziba pokuti ndakazosvikomba ndichipopototi saka wakasvika wakaitei ndakasvika ini sekuru ndakasvika kubva ndataurira mukoma kuti ini ndatumwe zvakati kuona kubva atoti kwasekuru Tasvo kuyakuya hatichakwanisi kuenda bange kuti atanozive zvakataurepa anga kutotsvaga futi umweni futi munhu futi unotobatsira futi akutorambe kuyeshi kunokupa sekuru Tasvo akutoti kwasekuru Tasvo uku andichazive zvaunini maonini aita maproblem aita ndimbotaura hapana wakarambe kuye kwasekuru Tasvo inini dandizive kuti ini zvinhu zvandakabata zvaka ndanisingazizivi kuti izvo ndakabata icho chakashata ini ndaiziziaka kana nemari yangu dandazive kuti kuna sekuru Tasvo kana nemari yangu yosinambopera ndakazoti imwe akomana ini ndakuende kwasekuru Tasvo ndatowazwa izvozvo ndakuende kwasekuru Tasvo sekuru Tasvo ndo anodini anozvikwanisa ini ndobva ndatope musikana wamwaka wanoonoya naiyena mari iyi chienda kwasekuru Tasvo hapana wakamborambe kuye kwasekuru Tasvo ndobva azouya uyu wakatobva unesita kutobwire uno tikati tazouya uno ndiani ngemusikana akanga asvika tisatata mwazimu uno takutobwire kudini kutouye uno hapana wakamboramba kuramba chako hatirambi munhu waari kutaura ka pakauya muprofiti wakauya security ari musowo akasvike pana kuye kwasekuru Tasvo pakauya muprofiti wakaunzwa ndibaba munini saka muprofiti wandii ndakamuti aiwa ndiye wari kutaura kuti hazi pakauye munhu murume wakauyapo echide kuuye kuprofita ndii ndakatomurambidza kuti inini handichadi muprofiti pano ngokuti inini nyaya yangu yakwasekuru Tasvo ndiye munhu waari kutaura vazvinzwa kaClifford sekutaura namboita newe paya kuti pane dzimwe nguva dzokuti uri kuona baba vako zvavataura vati ivo kubata ndakabata ende zvinhu hazvisi zvekunzi zvekunyeberwa ndakaparidza mari yakawanda zvakare ndichida kuti zvinhu zvandakabata inini zvese zvibve dai ndakanga ndakaziva kare kuti kune murume anonzi sekuru Tasvo ndikadai ndakamhanyira kuya kuno baba vari kubvuma mhosva dzavo andiri kuzvinzwa iwewewo ndopaipa ndachimbotaura newe kana paine paunotoziva kuti apa ndakakanganisa ka unofanira kubvuma semwana handiti wazvona bhozi rega ndikutaurire munun'una iyi ngozi unogona kurapwa panapa zvigopera zvimwe zvese zveurombwa wababa wako ugotangana neyekutandabudzi ugoita upenyu hwenhamo chete ugotanga zvine zvakare kufamba uchinobata amai vako wanzwa uchivabata vachikudza kuti amai vakatsamwa nezvaunenge wakaita iwewe sekuromba wakaita baba vako kutora vakatora vasingazivi handiti iwe toti watadzira amai nekusaziva ugotanga kufamba zvakare uchibata amai vako ugotanga kufamba uchiti amai vakaita se vari kundiroya asi uri waoneka wakaita se wazvisorera dambudziko irova ndosaka paipai kana wanga kukumbira regero uchiita zvekutamba ndinokukurudzira kuti kana madzokera kubocha dzamisa pfungwa dzako unyatsokumbira amai vako regerero kutanda botso hakugadzirwe nanasekuru hakuripi hakubatwe semabatirwo vantu vachikwambo unozviziva amai ava nemudzimi yavo ndo vanokwanisa kukusunungura izvo hazvinding'anga kana muprofita unogona kuenda kune dzimwe n'anga kadzotsanga kuti vakakuroya amai vako vakazoita sei asi vakangokubatira chigumbu
chekudzoka kumashure kuti mwana shuwa angandirove. 2 kusvika pakuudza amai kuti baba rambai mukadze pamba pano muri mukadzi anoramba. Ndosanda kuti kana uine mhosva dzako dzaunoziva wewo bvuma urapike ukumbira amai vako chiregerero. Kana ukatonobvunza vakuru venyu kubocha kuti kana wakatadzira amai pachimanyika unoripa sei vanokuudza. Anditika ndapedza. Newsbeat TV. Ngatidzokere tiri kuSouth Africa. Chii chakatanga kuitika mukati meupenyu hwako? Kuma ndakaenda kuSouth Africa handiti. Ndaenda kuSouth Africa kuba ndinotsvage basa. Asi basa riya ndakariona. Asi rimwe redei ndakati ndabve kubasa kuya kuba ndaende kumba. Ndakasvike pamba kumapastate kwayo. Ndandine muzukuru yakubva ati sekuru ngatimbodini ngatimborelaxisa timbozorora chichi. Ndo pandakabva saka taishandise mibhedha miri. Saka ndakabva ndaende kutorare pamubhedha ndichiti ndiri kutongorelaxisa. Muzukuru wakabva atongorarawo pamubhedha wake wanga aritoriwo chimwe room. Saka patime yacho ndandiri kutaura paWhatsApp ndakatarisana nefoni. Ndo pandakazotangozwa maziso angu akutanga kuita sekurwadza nekutocheme musodzi. Patime yacho iyo ndakabva ndatotarisa kuzasi kwemubhedha wanda ndakatorarira kudai. Bva ndaone munhu wanga akamira, munhu iye wanga ari munhu wechirume. Asi wanga akaise maoko muhomwe, munhu akatarisa kumabhazu wawo. But akabhendese musana. But the moment yanga akamire kuzasi kwemubhedha akabhendesa musana akakutarisa kuti akatarisa. Chonga akatarisa kumabhazu wawo. Akafuratirana neni. The moment yanga akamire kuzasi kwemakumbo wangu inini. Muhembe mangu mamatozare nyoka yanga yatosara. Zvototi ndaitoona kuti nyoka yakatofute muhembe kudai also. Kuti amene kabva ndatodini ndatosimuka kubva ndatopatika kuti zvokuti uvhunduka zviyazi. Kati nyoka yandakabva ndatanga kutosimuka nenyoka munhu uyo akabva angoti jamu pamubhedha ubva atotipeserere unga atongoenda. Munhu wacho face yake hauna kuiona kuti handisi kuiona because wanga akandifuratira akapfeka chiheti yesaneti. Yeah, but time yacho ndo pendekabva ndatomhanya nenyoka ya kune muzukuru. Nyoka iyo wakaiona ichiuya chakaitika kuti uzoona kuti apa inyoka. Ini ndakazotoiona because yanga itori paside pedumbu rangu. Muri kuzviona? Wakazase kuti inyoka. Ndakaiona kuti inyoka. Ndopera ndatanga kutomhanya nayo asi ndandisi kunyazomhanya because ndaitoremerwa ndiyo. Zvichitoratidza kuti chinhu chandakatotakura chitori chinhu chihombe. Ndakutoti ndakutosvike pane muzukuru paya ndopera ndatanga kutodonha kutopere simba. Ndatodonha nyoka ya ndopera kaona ya. Madiona nifoni panzi kana iri foni basi. Ndakutone nyoka ya yakutotanga kutobude muhembe muyamya. Yakutoti yakutoende pa floor. Yakutotange kutoenda. But kuende kwayakaita ikaitonga iri kubude panze. Yeah. Ndopera kabva ndatoti manheru acho. Ndopa wakazosvikira pane muzukuru. Pane muzukuru ndakatosvika zvoti muzukuru akatokanuka kutoti sekuru chinyi kubva atomhanya kutoye kundibata. Ndikati muzukuru nyaya iri ichakava ngekuti ndandakarare mumba but mwapinde munhu apinde mumba. Wanga akapfeke zvakati hembe dzakati. But munhu wandisire nyoka muhembe. Wandisire nyoka muhembe. Saka nyoka yacho ndazoti pendamhanya panapa pendazosvike panapa nyoka yacho ndo payatanga kutodini kutobude muhembe ndo payatanga kutobude panze. Asi ndandichitoiona. Ya muzukuru wanga kutobvunza kuti awange chisekuru saka nyoka yamuri kutaura kuti mamuri unini yabuda apa muhembe menyu mamuri mamichiona here ndikati ndandichitoiona kuti muzukuru waitombofunga kuti pamwe ndiri kunyepa. Ya manheru acho takutoti takurara paya. Ndopera wakadzokera kumbe watu wakaramba uri ndakaramba ndikuri kuSouth Africa time kwa muzukuru ndokura ane muzukuru taigara tese. Maigara mizi because tatikuri same age. Okay. Saka time yacho atoma manheru paya ndopera kabva ndatotanga kutozwe mwiri wangu wese watanga kutodini kutoswinya wese nemusoro nemakumba. Wati nemuzukuru maigara mizi handiti. Asi wati wakaenda kwaari wada kusvika paari ndobva wanga chipendakazoende paari pakanyoka pawakaiona wakabva pamubhedha ndandiri kurumu yangu ine ndandakarara ndandiri but pari pamubhedha pendandakarara. Muzukuru wanga ari muimba yekubikira but iri rumu iri imba 1 tichigara tese. Manheru acho manje takutoti tatorara paya tatopedza kutobika tatopedza kurongesa sadza paya pendakatoti rarei pamubhedha kudai so ndopera chitanga kutozwa mwiri wangu watanga kutodini kutoswinya nekutovibrate. Ndopera ndatotarise kuzasi kwemubhedha ndatoona nyoka yakutodini
yakutouya muruzona paya ro ndichatotaura ndatopere simba kuti ndichatoite action handisi chatoona action uni voice ratodini chiratobatwa anjatokwanisa kudi kutaura nyoka yandope yanga yakutanga kundifambe mwiri chindifambe mwiri ndakatongodayo so rode ndakutobudise masiri ndakatora richipa mbende apaya nyoka yandope yanga yakutoye kunhengo yakutanga kutodini kutondiyamwe kunhengo paya ndakutotanga kutobudise chikutoproduce but yaitoti ndikangoproduce chete yebve yatongoenda but penalty yaenda ndazosara futi ndechitonetseka futi chikurara futi ndotogadwa futi nechimunhu chinotondigada chidhara chakutanga kutondite kumashure simba riya anditorina rakatongodini futi zvese zvakatanga kuitika one day pakauya nyoka ikakuyamwa nechimudhara chauri kutaura zvakutoitika one day iroro first day iroro nyoka yapaitanga kutondiyamwa first day ka chinhu icho ndope chakatotanga chimudhara nyoka ichipedza ichienda chinhu icho chiuya ndo chinenge chidotondi chikumashure chinotondite kumashure chinhu ndopita mangwana makuseni ndopita pandatochifonera abereki ndikati uyu muzukuru wakamuzera kuti paya pandamboona nyoka ndazorara zvadai ndakamutaurira but ndiye watanga kuzotofona kuti asekuru ari kuti zvakati ndopakazodzinga abereki amupei foni tidini titaure naye ndopita pandataura kuti kunoku ndakakuone zvidhoma kunoku abereki ndo ndichitaura namai ini ndakutozviona live zvichitouya maziso mangu kudai zvinhu izvi bhozi zvinhu zvinotoitike pediri ndine ndichitozviona zvauri kuti zvidhoma waiona chii chawakazofonera vabereki uchiti ndikuona zvidhoma waiona chii handapaa waimboona wanga uchiona nyoka nemurume aiwe achitara newe nekumashure ko zvawakazofonera uchiti zvidhoma chii chawaiona chaungati ichi ndiyo chidhoma inini sekuru chimukoma ndaitongoone chimunhu chipfupi chakadai chichitongoyekwendiri muruzviona asi chaita kuti semaurira iite nyoka iyai ratongoite nyoka iyai chakuti chakutosvike pendiri kudai osoka chaibva changondisvare kudai oso muruzviona chikangondisvara kudai ndobva ndatopere simba muruzviona saka inini ndakazoende kuona kuti chinhu ichi kaichi type yechinhu ichi chidhoma muruzviona ndopinda bva ndazotobate chokwadi kuti zvinhu izvi zvidhoma izvi because hakuna chinhu chinondiite kumashure nekumberi kunze kwezvidhoma chete ndopinda bva ndatofonere kuna abereki kuti abereki ndonyaya iripo kubva atoti uya usagara naye bachichichichi kutotaurire muzukuru zvikazi usagara nemukomana wabauya naye ndopinda bva tatouya zvokuti ndakatoya tisikatofambi ndakatobudise rurimi kunze kudai ndisikatofambi ndisikatotauri ndakatozvokutotakurwa kutotsvetwe pasiti kubve kuJoburg. Saka uyu mukomana muzukuru wati muzukuru wari sekuru muzukuru afonera vabereki vako kuti ndo zvikuita kunoku pawakazorwara kuti usvika pakubudisa rurimi apa chii chakaitika ivava nekuti wazongoti wakatakurwa rurimi rwabuda pawakarwara apa zvakafamba sei kuti uzosvika pakubudisa rurimi kuti uzoti alright ngoma pakazoita kuti ndizobudisa rurimi ka ndofunga atina timisiwe zvakatanga atizi kuenda same day racho rokuye kuZimbabwe ndofunga takatombopedza ndofunga masondo mairi tiri ikokoko zvinhu zvichitongoitika every day asi tatafone kumushatamboudza kuti ndo zviri kuitika muruzona saka ndopetakazotaa tichizotsvake mari tatiri kutsvaka tisina mari pawakazobuda rurimi apa ndirakuudza kuti pawakaona zvidhoma pawakatanga kuona zvidhoma wanga uri uchiri kunyatsoona nekuziva kuti ndo zvikuitika ndauza kuti pawakazoona kuti hosha iri pandiri ka yatonyanya ndakusvika pakubuda rurimi chii chakanga chaitika uye chii chawakanga uchinzwa panguva iyoyo bhozi zvaitongoitika mukomaka ndakatongotanga nekutonga munhu wakutongofemerukire pamusoro kudai oswa muruzona zvikutonga munhu uri kudini nga munhu uri kukwemweya muruzona ndo matangire zvakaita plus nyoka maurire yaitomboita ndiri ikoko yaitomboya chikana yauya kubva yandivhare chii muri kubva yatondidai pamuromo pangu kudai oswa chimwe zvinhu ndichitoona kuti iyi nyoka yotanga itonga yakutoti kungairi kundifuridzire mweya mukanwa ndopa zvakaenda kotangira ipo pa kuzosvika ndabva ndazosvike pakutoti rurimi rwautodii ndakutoda muruzona ndo matangira akaite nyaya yacho iyo saka kuzosimuka petakaite uko kubve kuJoburg ndandisikachatauri ndandisikachatoindi kutoilet nekundwa ndandisikachatondi
asi tikabva tindakabva ndazotakurwa bandazoende batazoperekedzwe chikuba batazoende kupark station batazoende kodini kokwire bhazi ndakangosvika pasiti batatouya zvokuti ndaitofunga kuti pamweni zvinhu chizokutongoti pamweni zvinhu zvinotongo chizokuti zvakatongotangire kuchi ikoko ndakazotongoona kuti nemubhazi macho imomomo chizotoitika pasiti pacho ndakatogara nemuzukuru nyoka iri kutongodini futi iri kutongondiyamwa futi pasiti ipo papo ndakatongogara nemuzukuru mazvona ndakatongorara handichitoti nyoka iyo muzukuru kuti handisi kuiona ndiri kuti nyoka iri apa usiko nenyoka iri kundiyamwa iri ndibatewo chichichi muzukuru hapana chiwaitoti asekuru ndomudini ndomubata sei handisi kuiona apa muzukuru bhozi muzukuru wake asikatoziva kuti chichiri kudini chichiri kuitika ndopereka zotouye kuZimbabwe paya ndatouye kuZimbabwe tatosvike pamba ndopakapatotanga chindasvike pamba mukoma ndichiti ndiri kutosvike pamba kuba ndapinde mumba yapenda ndakarara pasofa kudaiwo so chidhora rakavhurika but ndakazoone kamunhu kakazobve kachimudhara kakadai kakabve kunze but kunze kweko kwakagarwa ndiananga abereki angu anga angatogari kunze kamunhu kaya kubva katopinde mumba chikubva katoyependa ndiri ndakaisa 500 rands muhomwe umu but kamunhu kaya kakabva katoya kubva kadondise chikubva kadopinze ruoko muhomwe umu ndichitokaona zvokuti ndakadodaidza kuti mhai uyai muoneka munhu akachichi kadoto nditorere 500 rand yangu irichi iri muhomwe ndotaimidza ndanda kutodini ndanda kutodaiwa so ruoko ndichitodzoka ndodo tukapfuma iko kechitodini kechitotiza muzvona kechitotiza time yacho ndopakabva katotenderera kubva katoye mumusoro kwenda ndakaisa mumusoro ndopanda ndakutangozwa nga ndakutofuridzirwe mumusoro mazvona ndomana ndakutozwa kutofuridzirwe mumusoro iro isame day ndokutaura i one day iro kubva ndasimuka vandati hadai ndigare pasofa kubva ndagare pasofa kudaiwo so ndakabva ndatotarise kurumu yekumberi kwairara abereki kubva ndatoone chidhoma chachakamira chimunhu chachakamira chachakadaiwo so chakapfeke camouflage mbi dzakaitonga camouflage ndo time dzenda kutanga kutodini time ndakachiona ndanda kutotanga kutodini kutogwina mwazvona ndakutanga kutogwina paya ndoto kutogwina saka ndopenda ndototi mai chidhoma icho asi time yacho baba anga aripo namwana wanga aripo asi time iyo chendakati chidhoma icho zvakazosvika pakundiroesa ndakazosvika pakurohwa zvakutozi uri kuti chidhoma icho chidhoma chipi chouri kuona ipo papa ndikati chidhoma icho chiri kumberi kweoni kurume mberi hamusi kuchiona here ndichitosheke kudaiwo so ndichitosheka ndo time ndikabva ndatotanga kutozi mugoti ubva watotova ndobva ndatanga kutorohwa ngemugoti paya waindirwa mubereki baba aindirwa ndimai ndo anga chitondirwa paya achitoti iwe uri kuti chidhoma ipo papa chidhoma chacho uri kuchiona ipipo ndichitoti chidhoma ichi mazvona asi ndope ndikazotozi iwo panapa iwo aufanira kunge uchigara panapa ndimai anga ichidaro kubva toti iwo haugari panapa uchabva pano chete kubva ndatoti inini ngei mazvona ndo ndikatopindura asi time yacho azondipindura akatongoti ndiri kutokutaurira kubva ndati kuti mina ndimai rega tosiyana nazvo ndopakapatodaidziwa ana baba mukuru chimukoma ababa nababa munini ndopakatosvike pamba asvike pamba paya azi mwana wabve kuSouth Africa uri kurwara but paakasvike pamba azi kutombondimhorosa kana kuti akatosvika kubva atongogari pavharanda azi kutombondibvunza kuti dambudziko kana kuti zviri kudini wakasangana nei haana saka ndopakazoende ndopenda kabva ndatorara mukoma ipapo flat kuti ndandisikatomuki ndandisikatoendi kutoilet ndandisikatondyi ndichingotongorari pamubhedha nyoka yaya chitongoyepo papa chitongondiyamwire pamubhedha chitongoite zvaitongoda chimunhu chaya chitongoite basa racho chitongodini zvichitongoenda ndakatongorari pamubhedha paya ndopakabva pazofonerwa n'anga because ndanda serious manje ipo pandauda kutoende kofa mazvona kuti ndanda kutorotegwa ndopakabva patozi ndimai mwana uyu wakudini serious muzvona mwana uyu wakutofa here ndopakabva patongodaidzwa n'anga yakubva yatouya n'anga yagari kuHarare kuchitongwisa kubva yatouya kubva yauye kumba kubocha n'anga ndopakabva yatange kutondisenza paya yatongotondisenza paya ndopakabva yatoti ini ndadini ndabatsira pendinogona kubva yatoti ndakwenda kubva yatosimuka kubva yatotori mombe 4 kubva yatodini kubva yatoenda n'anga iyaya but yakati zvinhu zvapera ichitongoti yaenda manhero acho ndakasara ndichitobatana futi nedambudziko riya zvakatova zvichitongoitika
takazoda kuti tifonere ng'anga yakuti chizvakazodai chichi kudai abereka akazozama dofona kuti mwana uyu chichi zviri kudai zvaka chinganga yakatoti ini ndatodini ndaenda ndichakwanisa kudini kudzoka ndo pakatangire nhau ipo papo mukoma kusvikira nanhasi pakatotengeswa dzimba dzakatotengeswa imba yakatotengeswa yanga yatori kuglinora kwaRarare zvechizi ndiri kurapiswa but aprofita aitongoya neng'anga dzichitongoya but dzaitongoya handizoziva kuti dzaizvitadza here kana kuti somutongotinda ndichitongoti ndiri kutongobatsirwa yakatori zvakawanda zvikaya zvichitengeswa mbudzi masola property yese pamba kusvikira izvozvi tatongosara nedzimba dzatongosara dzakatongodaro mwazvona wati wewe pawakauya apa amai vakakorova vachiti ubva pano baba vakati chii? Baba akaramba akanyarara akati musaro wemwana wamurumuro here chiko ndo zvakatongotaura basi zvikazi uri kuti chidhoma chipi chidhoma chari kuona ipapa ngechipi asi inda ndichitochiona nguva yacho uruzvona kuti chidhoma chitori apa ichi baba ndokuti musaro wechiba mwana vachitoti ndakatomborohwa ndana sekuru zvekutombosotorwe musana ana sekuru ndevapandadzidza ana mai vaikurovere hazi iwo uri kushupa abereki pamba ndo zvanga ichitaura ichiti uri kushupa abereki pamba kurova zvekuchikurwa musana kutongondirowa zvekutongotirwa ngezvestrobe anga atori 7 patongotondirwa ngezvestrobe paya hanzvadzi yangu ubva yatosvika ropa rakatodini ndakatosotoke musana zvikazi chinyi hembe yakatonamira azvindobva ndatopfumure hembe yayo ndapfumure hembe yaya zvikazi ndana sekuru hembe iyi tiri kuenda nayo kumusha kwani kwedu ndo zvakanditaurira kubva atotore hembe yaya kubva atoenda nayo kumba kwani asi akati tiri kuende koidini tikuende koigeza uzoya wodini wako chiwotora mwazviona hembe yako asi ndakazoitera hangu hembe yaya ukaniitora ndikazoneni kuitora yagezwa n'anga dzakauya kana maprofita akauya vaibata dambudziko vachitishongwako iri dambudziko iri raizi riri kubve mumusha medu mukoma nanhasi unoyu rinenge chitozi dambudziko riri kubve mumusha asi kuti zvizozi tavakubatsira manje ka chiitai kuti tidaiwo so chiunganidzanai because chizvinenge zvichitozi pane zvinhu zviri kubude pane mukomana saka manje ana bamukuru ari kuramba haasi kudaba muri kuzviona abereki saka ndinozozive kuti anonge ari pamwepo here pakuita zvinhu zviri kuitike pendiri ari kuzviziva here kana kuti iwe wakambofamba wega here pasina vabereki? Ndaitofambawo ndegai 9 years dzese ndaitofamba asi ndarombogara bamukoma ndichitongofamba ndega chii chiri kubuda wewo mati vari kubata dare rekuti chikwauri kufamba ari kubata dare rekuti Hurombwa wakaitike koni kumusha kwenyu rinongozi Hurombwa pane munhu akaromba chiri zvinhu zvake iwe uri kushandiswa zvikwambo zvakaiswe peuri iwe zviri kushandisa iwe izvi zviri kugara kumusha iwo izvozvo ndotongogari kumusha iko ndiri kutongoshinga but handitori pahondo mukoma hapatogariki zvokuti mai akatongosvike pakudara kuti hapana papasi kugarikaba pamba ipopapa ngokuti abereki angu akaone munda kubhodha kuvumba ndokwaanogara achitorima pamba panenge pasitorina munhu saka ndini ndiye ndichipota ndichingodini ndichitombodzinge time ndikanga ndiri kwendenge ndiri ndichimbobatsirwa ndodzoke pamusha ipo papo but hapatogariki saka ivo kana vachiti hapagariki pamusha vanenge vachiti ipapapo mukoma handichazivo kuti ipapapo hamusati mambotaurirana here kuti hapagariki chii chiri kuitika pano tinotombosvike pakutombotaurirana tichitowirirana kuti ngazvichizwai kuti zvidai tautosvike pakutowirirana paya paya hapeno chinhu chinotongotivhara kudai kuti titangotoite noise kutangotongodini kutongoitika zvekutongoti nyaya inobva yatongozi kaba nesusu hatichadaiba zvokuti
kwazisa tateguru Makadini sekuru. Aiwa tiri mutama kwakadii kunobviwa. Inofara zvako. Mabva kupi? Pamutare. Pamutare? Kubocha. Ndokune mapuno? Mapuno ndozi. matomatisi ndokunorimwa matomatisi here Aiwa kusi. Akurire feni? dziriko feni Apa muranana? ukama wenyu wakamira sei Tiri hange dzine hanzvadzi. Ndikakuyangana nkane yanu imwe maita vamamwe ndifuna vantu vachidayo vachikuru kuHBK papa varikuni ndacherechedza kwazvo vazukuru panhamo nematambudziko zvamuri kusangana nazvo imi maita vana vadiki. Chishuwo changu satateguru venyu vamashanyira kuti ndikubatsirei. Ndiri kushuwa kuti dai manga makwanisa kuya nevabereki. Vabereki venyu vari kupi? Nyanye baba varipi? Baba variko kumusha. apa nkane yandikuona matenda ari kwemurapazvo Ndine dare reurwere hwandiri kuona huripo pamukomana. Ndizvo zvese. unafika fazi yekuti changati munhu afuna kugonana pansi kana kuti munhu akuwaiwa nazvinhu zvake zvamukabudura kana kuti angaite kuti akuyamwiwa nazvinhu zvake kuona rini Uyu mukomana uyu ane dambudziko rekuti anosvika panguva yekuita seanoshandiswa negondwa uturuka. Anosvika panguva yekuita seacha anoda kuita bonde nepasi. Osvika panguva yekunzwa kunyeredzwa nenhengo dzake dzesikarudzi. Osvika panguva yekunzwa kuita seari kuyamwiwa, ari kusvisviniwa nhengo dzake dzesikarudzi. ndizvo rini Ndizvo here chikoma? Ndizvo sekuru. ina nguva yari padhani zvichiitika Ungasununguke kukurukura kuti zvakatanga rini kusvika pari zvino wane makore mangani zvichiitika uye chii chinonyanyoitika pazvinenge zvakuitika chii chinonyanyoitika unoonei unonzwei gumisire zvinozodii Sekuru zvinhu izvi zvane ndikakuti ndane 9 years zvichiitika. Asi zvinoitika ndezvekuti ndikada kuti ndirareka chinditongoraro dai ndinoone nyoka. Nyoka ndiyo pandinoiona ndo pandatongotoperesi kubva yatoya kubva yatondiyamwe kuchirumengo voisi ratodini chindoenda tobatwa handichakwanisi kutaura ndototanga kutoproducer ndapedza kutoproducer yotodini yoenda but time yacho handitorari because time yacho ndopenda vandatanga kutonga ndatogadwa nechinhu chakaitonga chimunhu so ndakutoitwa futi kumashure atoda kukwatama urikukuzane zvichoko namadhaka pawakambofamba nekwese kwaunombotsanangurira unovatsanangurira hausati wabata kuti zvikukonzerwa nevabereki vako izvi kunyanya baba wako kuzvizwa tinongozvizwa but manje handii ndisingakwanisi kuti nditaure zvakawanda pane kuti anhu anonge achitoti mumusha iwewe ndo wakazvibata ndiwo ndo wakazvibata saka ndei ndichishaya simba ngekuti anhu emumusha anonge achiti ndo wakazvibata nobva ndatonyara iwo wabata iwewe chauri kuziva chaukabata chii chiro chokupa kuti uzonyarara handina chandakabata ufuna kutogwera namadhara ako anopita pasai ndoda kuti uuye pano iwewe nababa wako ndikugadzirirei giraza muone mese kuti zvinhu zvakanyanya kubva papi uye chii chiri kuitika naika tinotenda unoenda panze mapaswa mushonga vataure namagonye mwena muchabuda muno moenda panze pasi pemuti amopiwa mushonga wokuti mukwanise kushandisa pakutaura nababa venyu kuti baba venyu vagone kunyorova vakwanise kuzvirereka vakwanise kufamba neminguva pano pasina mushonga hanzi ndaona baba venyu vanoita ukukutu saka mushonga iwo makaupiwa makaraidzwa mashandiswa munoita padza makaushandisa makakwanisa kutaura nababa baba vachapfava kuti vagone kuya pano matinza vasungu omberei matari Ndine mubvunzo zvese. bvunza ako Baba vetiri vemuri kutaura ndizvo baba kundizvara here. arikuva vakuzi Hanzi baba vako kuzvara charo vari kumubocha. vakautaura ndo saka iwe baba uri kutaura ndavo Ndokuna ndikuzwisisa. asi mubvunzo kuti baba vari kutaura ndeapi
sekuru wakubatsira. Mune vangu vamunoti baba here? Hapana, ndo baba vangu kundizvarira. Ndingapiwa mushonga nambara kunzomubvumira. Ndinopiwa mushonga unonzomubvumira pazapo muraidzo unoshandiswa sei kuti mugone kutaura navabereki baba vagone kuya pano. Ndino murume wangu akashayika zvesekuru, kumbira kuzobvunza. Vanhu vamumusha vakaronditi ndine murume wangu akashayika. Murume wakaona ukama naye. Vanhu varikunditi ndindakauraya saka ndidozvinzwisisa. Kana wauya kane vabereki sezvo manzi muchagadzirirwa girazi apo ndopaunozobvunza pagirazi apo wozozvionerawo wega chii chakaitika pamurume wangu. Vamwe vako vachauya navo vachikubatsirawo zvekare kuona kuti vagone kukuchenura iwewe. Handiti vamwe hama dzako dzinokuti iwewe ndinoziva zvakaitika pakufa kwemurume. Ehe. Saka kana usiririwe pamuchauya nababa nevamwe hama vehama vakasimuka kuuya muchabatsirana kukumbura muchiona megani pagirasi kuti murume wako akaurayiwa nei. Kana uriwe uchabuda iwewe pagirasi pacho. Kana usiririwe ari mumwe munhu achabuda. Therefore veukama vachakusunungura. Handiti ka? Ehe. Iwa usiri wako. Handisini. Ngotaura kasekuru wakubatsirei hama zisati dzauya. Aiwa hai nini handisi ndinotodzigadzisa. Wakachena. Hai ndakachena. Simuka imene kazi. Umbirema kwa mchipinda. Madala garamu. Sekuru sasa ndukumbira vara kete. Yo baba yo gara kumcheto. Yo kwa nani? Maadi wazukuru mumatatu. Kwadi kwa vyo. Iyo msikana ndo uramboya na mkomana. Yo msikana ndo ukamboya na mkomana wa. Kwadi kumba. Kumba wakadi. Kunofara. Pawakanda unotora baba na mai wakati kuti. Takangosvika vakati tinoenda. Chachakangomisa imari. Imari yekufambisa. Mukamira sei paukama paubale? Ukama wenyewe ukamira sei zvemuri? Andi mama, andi sisi, anjati andi baba. Andi baba. Iyo bambo? Unondani? Vitani? Chipariro. Chani? Chipariro. Chipariro. Ulisayipira chipariro? Ndihede zanzi. Muse. Unobvaku? Bakubusa marangi. Bocha marangi. Marangi yapindira? Yapindira marangi. Yeah. Hapa nkani yako mzukuru kuizere nkani yako tutakupata nkani ya ufiti. Hanzi nhau yako yatakubatira pano yehuroyi uri kuiziva here mzukuru? Uri kuiziva. Une nharo here? Handisi nharo saka ndandiri kuiziva. Vana ndaisi vanobowa. Okay. Iwe. Ila sio maoko to. Tambanuza maoko yako so. Yo Baba. Furidza maoko ako to. Furidza maoko. Amaoko ako uri kuona pakunyorwa magia. Magia? Hanzi pamaoko pako ndiri kuona pari kubuda zita rekuti magia. Magia ndiani? Luka ndakatorera mushonga wacho. Ndowakaromba kwa magia? Asi wona kamushonga wandaona inini ukatendera umahanda wamushonga uyu. Ndaona mushonga wasvika pakunourasa. Asi ndaona iyo ignorasi kuchi? Ignorasi. Hai ndaona mushonga wokubva zvaukatora ukaushandisa asi ukazosvika pakuurasa iwe ignorasi. Ndizvo? Ndizvo. Asi kana saona wakamboita girosa? Wakamboita girosa? Hapana. Hanzi wakamboita chitoro here? Ndinamboita chitoro bani. Koimba? Imba inga iri padzino. Wakaitengesa? Asi hanzi imba iyo wakaitengesa kaya? Eho. Uchirapisa mukomana zvinhu zvaunoziva? Zvaindoneperwa zvekuti aizofamba. Umwe akadai nakuna ana sekuru ekudyiwe mari. Ndikazoziva ndati mari yakupera zvako takaite kaindi yechinzi. Saka akaroya mukomana ndiani?
Anzira sekuru saka akaroya mukomana kuti ane chikwambo chokuyamwa mukomana ndiani? Ndikandoti ndini. Ai. Ndini. Asura zvokumanikidzana zvokuvhundutsirana. Hatisi kuvhundukana. Ndikavhundukire mwana sekuru. Anonatsa kuteerera nzedzidzo. Wazvijaira? Ndazvijaira. Ndakaroya nhasi ane chikwambo chokuyamwa mukomana ndiani? Asi achinatsokubudira pachena ane chikwambo chiri kuyamwa mukomana nhengo yake ndiani? Ndini. Unoziva here kuti uyo musikana iwe une murume here? Aiwa. Akafa? Unoziva here kuti ndo akauraya kuti iwe wakagara nemurume wako kuti wakuite bonde? Handizivi. Ndiyani mushoko uda bonde ndakauraya mbozi mukadzi aita varume vaviri, mukadzi ada murume mumwe chete, ndizvona here? Handina chendinoziva sekuru. Ndandingoti. Ndo zvandinokuudza ndini wapanzwa. Dai kumupweri wechi chinodika panhengo yako isikarumewe. Iyo mukomana chii chinoitika munhengo yako? Sekuru ndinoyamwiwa kunhengo sekuru. Ndinoyamwiwa nenyoka sekuru. Ndotoproducer. Ndichitongoproducer yotodini. Yotoenda. Kana kutongoenda kumashure. Chindenge chitazoziva kuti chiri ndito mashure chii. Nhasi kuti ndo mishonga yakabatwa namubaba wako agara akagirira si unoti kudini? Hanzi dare rangu riri kukuudza kuti chinokonzera izvozvo mishonga yakabatwa nababa wako iri yeraki yavari kuti vakarasa kugirinora si. Nekudaro uchinzwa dare rangu iri uri kuti kudii? Ndiri kunzwa sekuru. Kutanga here kuyabata baba yapano. Hanzi dare rangu rekuti baba ndo vari kukonzeresa akarombe chikwambo ichi kutanga kurinzwa pano pandiri here. Mwe macho taimbozvizwa zvichitongotaura. Taimbofamba. Unogara kubaba? Baba kwaye munogara kupi? Kwamarangi. Kubota. Uyo aida kutida kuendera pama pake mudaka. Kune mugwagwa unopinda motokari? Uyo. Iriyo nzira? Iriyo. Nzira yakaita sei dzakanamwa here dzakamatiwa here kana nzira dzedu dzechivanhu here kuti matara? Tara tuzotenderesa kwabambazo. Kwazidzika ne. Ime kuno third road here kuti dust road. Road inopamba pedu idust. So toti third tinotozoisire ku 22. Pane makilomita 22 munozotenaniya pa 22 Bezo Bridge mupfuura Bezo Bridge mosvika panotongera mambo marangi munopfuura tinopfuura hata vatende unozwa vambazongi Vabambazongi tosiyene ndikumarangi izodero vanakatora zindoweka dai kwafambika raiti daenda tega munobvisa ndega hanzira sekudai kwamukwanaka mugwagwa ndaiti vakomana vachaire motokari vanditakure tiende ndinobvisa ndega nechikwambo chababa. Kunofambika. Amai kubva patara kuenda kusvika pampenyu dust road yakareba sei? Haya panonzi pa 22 i road ye Betnaf Bridge. Panonzi pa 22 kubva mamutare dust road kusvika patara. Makilometers mangane dust road kusvika patara kusvika pampenyu. Munofamba netsoka maminitsi mangani? Zvofamba netsoka zve1 hour. Kubva patara kuenda pamba penyu munofamba maminitsi mangani netsoka? Ndingangoti chikuru kufamba chaivo awa hatimbosviki basi. Anzongopa 22 azobamba. Aiyo. Kubva panoperera tara kusvike kumba kwedu chaiko chaiko. Panoperera tara pa22. Iye tanga takusiya yati dust road. Kusvike tisvikomba kuti ndo zvauri kuti hours mangani. Netsoka. Zvekuma tachifamba chaizvo 4 hours. Panofamba 4 hours kubve patara kusvika pamba pedu. Kusvika pamba pedu perera vabarwa. 4 hours unoziziya here. Ngetoka. Ngekuti papamba zonge andipo pane tara.
pane tara baoni kuyo kweka kujunction kweyo ndikunobve tara kunogume tara but tikangobve parodhi yacho hayoka zvokunaka zvototi yakanaka hayo haina hayo mama indastirodi yacho yakanaka ndendikuta kuti indastirodi yacho yakanaka eka ini ndisada kuziva kuti makabva pabezo bridge makasvika panotongera mambo marangi kweyo hani makuziya ipo paya kuenda kumba kwenyu munopfuurira here kuendawo musati muchiri mutara hatitosviki kumarangi patinotene panonzi paonini toende gomorefu pana matongo matanda gomorefu tosinoende kumarangi totokutena pambazongi takutodzika nedust road yakatonaka kusvike kumba chaiko zisheti kana ndicharonga nana pachifaniro ndikasoonetsana panga Robert nyaya inotonetsa vanhu vacho ndaitofunza pamwe vanonetsa vakutonetsana asi uya kutopfuma nyaya dzake Vabereki apa iwo kapena mwana shoko rakubvunzawo rakuita sei tikaziva kana sekuru nyaya yevazukuru ava iri pachena uya kubvumega nyaya dzake hameno kana une chimwe chauda kuedza kutaura naye uchimbomubvunzawo muzukuru baba imi mushonga makatora gore ripi kana muchiri kurangarira makanga mani muri makanotora chinzi chii makanotora chinzi mushonga ndewechiiwe ndati ndoeraki raki rekuita sei rekupfuma revakadzi ndandosichiodzingwe pakambani zvazvitoro mushonga upfa auzodzingwiba hamuna kudzingwa handina mari vazotobude penjeni mabuda nepenjeni pashuga refinary shuga refinary saka mushonga uyo zvaidzi munoshandisa muchiita sei kuzora ndobva mazourasa ndikati makaurasa gore ripi manga mapa penjeni ndisati ko makazourasirema ndakangogazibasa hazvina zvinondipa no ndakazondikaka ndokungoti izvo zvondishupera asi azvizvinombopfuma kuti umatorasa handiti adzimai nyaya manga muchiziva here kuti dambudziko rine mwana wenyu dambudziko rinei rine mwana mukomana ndairiziya zvamakaita uchiisa vabereki taifambira tochimbonzwa izvozvo zvemushonga zvacho mushonga wani wababasha wababa wacho tapandapererwa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.